Welcome to Zim Celebrity TV, patinokunzirai latest mabhazi cross border. Divine Star Logistic yaita accident. Trora radonera pamusoro pemota dzemapurisa dzemunhu South Africa. Tarisai munhu. I'm sure mazvinzwira mega zvazvichitaurwa nezviri kuitika pavidhiyo. Chinhu chatiri kuda kukurudzira vanhu vemabhazi ndechekuti please musaite maoverload kumatrailer enyu, because it's not the first time pachidonha matrailer. Iyi I'm sure yaya yechi3 kana kuti yaya yechi4, but iyi yazoitika nenzira yakashata yasisa too much, of which hatisati full information kuti sei trailer yadonhera pamusoro pemota dzemapurisa. Vamwe vanhu vari kufungidza kuti pamwe maybe anga achitiza kana kuti munhu anga achimhanya paazama kumiswa nemapurisa. So please vanhu vemabhazi musamhanyise mabhazi. Toziva ndiDecember, but please upenyu hwevanhu is very very important. Iri bhazi rinonzi Divine Star Logistic. Troller radonhera pamusoro pemota dzemapurisa, of which pane imwe yacho mota inenge iri kunzi haitombozivikanwa kuti yadonhera nechekupi. Tosekera ndichiti nyaya yacho tikanyatsoifambira because hatinyasozivi kuti chii chaitika exactly, because kana kuri kuti mota dzakamira padivi dzemapurisa dzangodonherwa netroller, it doesn't make any sense unless kana kuri kuti vanga vachimhanyisana kana kuti mota dzacho dzemapurisa dzabloka nzira. So we will check on this story tinyatsonzwisisa. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.